Tchau. Oi. Titambire. Titambire iwe. Otambira vana. Chika yenyu. Komana. Esinana ichiri kuratidza kuti chadobuda zive. Taneta patabva kuri. Ndakugara mwana. Makadi yenyu. Tiri pedu makadiyo. Sinosimba. Kwakadiyo kunobviwa. Kuri nani kuri seiwo kuno. Nezuva iri. Kuno tinota kwapisa vasikana. Chai. Kwapisa zvokurevesa. Ndo kuti nayo. Tara chatsva. Kwanza ndo zamukadzi apa ndani kuna mekura. Imi munoda zvinhu imi mamati ndiani? Chaura vana vanhu nokuda zvinhu. Makadii. Tosimba makadi. Yandimiriri manje chabhondoka. Ai ndenopisa. Mai we, amenazvo. Ai takaipa. Danzangora. Ya. Yawa, handi kumba. Famba. Oh la. Mira. Kanganisa rashi wangu rashi. Mai rashi mira gara. Ya gara. Handi kumba. Rashi ndo tsaka ndikuta ndiri kusiya. Handiri kusiya. Handi kumba. My Rashi, let me drink. Let's go. Muka. Mira sakana. Aunt. License. Drive a car in and right. What pano? Svika henyu mhofu. Svikai. Asikana, rinenge ramwiwa nhamo yatinayo kuguta. Svikai baba. Mama kondianu. Ndeve pano. Kasumana mwadoro. Ameno. Dauya. Tino temba. Amusukuna baba, wamukamjile baba. Baba. This is David. Baba. Yes, my boys, how are you? Andre, don't get that masquerade. Edward. Titambire. My Angela. How are you? Mascara. In the syrup. Go. Magadini. Go. Omnini ndindu alipo. Omnini wabuda. Ndunga watu peza. Peza nya. Naona mjizeka. Gati. Nyapira. Au. Ini almoradika. Ndanda ningua. Russian beer. Mama tivapedzei. Russian beer. Sasa tinge gani? Ish. Dore vaya bamnini vamati vanope vapedza mamiti vapedze chima mama. Unoda mbokudira. Kutanga. Raya. Saka muti ndundu anopedza. Dundu uri biko. Mama mutadiko anodiridza kugadeni. Anotandi manino. Kumara. Mai maiye. Iwo naine. Pesa saka masanganisana navanhu. Muri kuda kuzama kuti kudiko. Ndati mukadzi wangu. Nyika inzvaka. Ndozvipo. Ndimaimi wako wangu. Chandoda kugarisana nadzo zvandaona muri. Ndiri mapesa kaini. Mati chikwemi. Aiwa, munoda kutiko. Imbozvedza unofira mahara unizvivi zvakanaka.
Wait. Mama chini, Wait. mama chini. Mama. Wait. Come. Come, please. Sit along. Come, sit down. Garapasi. Kwenye inopera nokutaura kwete zvekurovana. Aiwa, unotiti ndigare pasi ori wandidana. Uchindidanira izvo zvizvi kuya kuti mukadzi wakwangu. Ndauya ndogare pano, gara pano. Ndauya ndogare pano kana kuti ndiwo wandidana. Chinditeera ndichigara pasi. Gare izvo zvinhu zvakapusa kudai. Chinditeera ndiri mufela wako hanji. Pana mufela wechii. Ndichingorohwa wakatarisa ndozvawandidanira izvo zvizvi. Ndozvawandidanira izvo zvizvi. Chiteeraika. Ndiri kumwariro rinodhura. Manje ina akangondizama topedzerana. Topedzerana Yakadai. Manje zvikatanga kuti tine mabasa akawanda. Handindoze gwara kunopedza nyaya dzakapusa wandiparira urandi. Angelo, Mananda, come my wife. Titaure. Oh yeah. Arro. Come please. Come please. Yeah, come. Mama chini. Mama matwins anakakuitira matwins vana vaviri. Right. Ndopane nyaya sepapo. Kutsvaka munhu kuti auye kuzondruka pamiri. Right. It's Asha guys. Kujema zinorati Asha. Asuchanya rakos. Mama. Zoti chitrubu chinorapa mani. Shirakantaurika. Mama. Uri matwinzika. Mama. Makadwanika. Kuna kuti chakatokangamwa chibereko. Chakakangamwa. Uyu unomona chigara pasi ndikudzi. Aiwa baba ndandombogarira. Gara pasi ndakagara. Mama. Ndiwo mutuma. Mama chini. Ai gara pasi. Mama chinyararai kan. Mama chinyararai. Mama chinyararai. Right. Tinoona Mama chinyararai. Pindemba. Right. Sit down, dice. Right. So that's pano. Private and confidential. Antiga. My angel. Nuze chinyaraka. Nuza dangaraka zara pano. Pano poshika rap. Ndokuripa mukadzi wangu. Andokangani ngaviripo jamloti mudangam. Ngavyoga here. Asinei. Zvigoni. Aimbokwani jamloti saka iri mato saka inofana kuva nembudzi. Dzakazara achichino kwandiri. Kuna movela ndokupa dziri 4 mbudzi. Andika. Ndazvita nemowangu wose nekuti you are my angel. I don't want to see you crying. And so chinyarara. Zvapera ndi. Mukatanga kurovana zuva rekutanga kudai zvino. Kumbotozopedza makore 2 3. My angel, please. No. Right. Ndimani noko. Ndimabhero. Nduze kuti matwins ndozviziva wani. Asi ama grade 1 kaya. Zviro kuti uri kunonoka zvinhu zvako kukavira. Tudakapadza chikavira mbuti chimere kuzvitaura ndizvo zvongotaurwa. Ndizvo zvekudaro. Ichi anacho ichi. Mwana wake wana anonzi Promeo. Saka ava mwana wedu. Andirika. Saka motopanana mombe. Ini ndatotemwawo ndinotodawo mbudzi. Motopanana mombe. Achichinu. Ndotodawo mbiri. Hakuna. Nokuti iye kana ungomba 2 nenotondipo 2 anitema pane pego.
ndozvamakudzana here kuti wewe nditema kana zvatodaro ndotodawo 2 pamusoro 2 fine ndakupa 4 uyu ndikamupa 2 woda dzimwe zve2 nditi mati here wevava vanopiwa 2 dzokuti ndavatema ivo nditemawo medzi dzacho dzichabhalanza medzi dzangu dzakupi dzapera kambudzi apa naye maangelo saka zvoitwa se ndodzida aiwa chimira ka iwe gara une huku dzose ndidzakuandika saka iwe toda kugara zvakanaka anditika uyu ndakuudza ava mwana wedu umubate zvakanaka sematwins akwaya anditika toda kuti mugare zvakanaka inini ndiri chakaitira izvi kaizvi ndakarota unoziva ndayane mari dzangu unoziva manoto unoziziva asi ndakadzikira ndokubva ndaudziwa kuhope kuti zvinhu zvako zviite zviri right unofanirwa kuita mwakadzi 5 more saka uyu ndio ichituka kuti ngoma ndiyo mana wauya saka tarisira kuti vamwe varikuita sei vari kuuya ndikuti apa ndakumwaoto rinodhura inyaya kuti uyabaka zvinhu zvako zvakutoita ava mahombwe awo kai achingouya wetatu ini ndoinda handimiriri mahombwe akadaro ende ndinoinda nemasaso futi ekuchirugwaya ndichiinda nazvo zvose zvawandipea handingamiriri wetatu tingatuta izvozvo zvinhu zvitu zvichifambaka ameno chero vachizviwira asi nandimiri unotopenga chaiko chaiko kwangu kumashure hakuna kana unouya zvatoguma kana riri rodoro rawaguma naro watoguma uchafauririrombe kana iyo n'anga yako yakakunyepera kuti vakadzi ndo vanofumisa zvatoguma ndaguma ini ndavhara hakuna uchatsika pano gumbo rake saka mambobikira mwana iro mwana uri kuwachara promi uri kuwachara kayo ambikirai mwana madiko yane mabhisho emubaba vacho ndinoda kurara ndambozorora ndoda kuzorora ndaneta promi kubva nhasi unondidana uchiti dhedhi watinza imboti dhedhi tinzi mwanangu uya mama saka ndevamwe dedi haiwe wakamngwarisa saka vazi ndivo iwo usamuba kwanina mama musamuba mubva ndiripo mubva ndiripo ndiyani ndiwe imizimi mukatobve ndiripo manje hatikupi ndina basa nazo nezimota zenyu kari kuti kudii kwaka kamubva ndiri paka uri kuti isu tisingatobva pano iwe chinoona mama wako iwe chinoona mama wako akainde niko kava kati kutemai paya mama vacho hamba